Patete Lorin, munosimbe? Tiri nani? Iri semiri mazwana? Handiti? Nechando ichi, handiti zvinowedzera nechando handiti? Chekutanga, kune vatanga kutokuonai nhasi. Zita renyu munonzani, mune makore mangani? Just in brief, dambudziko rakatanga sei uye iye zvino maapapi? Zita ndinonzi Lorin Nhungu. Ndine makore 28 ekubereka. Dambudziko rakatanga mugore ra2017 kutaura kuno 2026 uno rane 9 years. Rakubuditsa urwa, rane ronda mukati uye mazino acho arara zveku saka nachiremba vari kuti vanoda kubvisa shaya yacho yese nemazino ayo. Saka pari zvino nekunonoka kana kuti nekugarisa kwanga taita tisati tadzoka kuchipatara, patakatanga kuya kuchipatara ana chiremba vakati panoda kutanga kutorwa x-ray poitwa biopsy, then takazobhukwa date rekuti tiende kuchipatara. Saka takabhukwa July, ndo patakabhukwa kuti tizoenda kuchipatara. Kune vakamboona mavhidhiyo ekumashure vangazongoti pamwe tiri kunonoka kuya neupdate yekuti musikana apapi. Shuwa kuchipatara ndiri kuenda, ndo pane dzimwe mari dzandiri kutora ipapo ndichienda kunoitwa x-ray, ndichienda kunoitwa iyo biopsy yacho. Saka ndo patiri so far, takamirira date ratakapiwa. Alright, saka makapiwa date ripi reoperation? Takapiwa July. Alright. July musi wani? Musi wa 5 July. Vakati 5 July. Alright. Saka mari hamusi makutobata iyoyo yaichona yataifunga kuti yakwana here, because handi makutodzokorodza zvimwe zvamaifunga kuti hamusi kuzodzokorodza. Ndeye api iscan here kana kuti matest? Iscan. Alright. Matest acho ekanyama kanoenda kulebhu kari kudzoka biopsy. Takatotora pamari iyoyo kuti tishandisa kutangisa process iyoyo. Saka kuchipatara uku kune mari yanga takaunza, maquotation anga takaunza pekutanga. Anotisiya nemaquotation ekutorwa kanyama nekuitwa x-ray. Alright, saka zviri kuratidza kuti zvakawedzera nemari? Kuwedzera patakatorwa x-ray yakaita $100. Alright. Tikatorwa biopsy, saka biopsy vari kunditi ndidzoke chitatu, ndo panenge pana chiremba webiopsy. Panotanga patorwa kanyama kuoral health kanoita $25. Alright. Kozoita kwakanoenda kulebhu kwacho vanoti vanenge vaida kuzoona kuti kanyama aka kakawanda sei, then ndo panozotaurwa kuti kanoita mari kuti tizobuditsa maresults acho. Alright. It's okay. So hama dzangu kandinda kukumbira kuti mwanasikana asazotadze kuoparetwa nekuti zvinhu hazvina kukwana kana kuti pashoti. Vanokwanisa kumubatsira kungowedzera. Mari iripo, mari yakaunganidzwa 2.2 ikakwana. But payazoita nyaya yekuti vada kuitwa matesta wakamboitwa kare, tanga sina kuisa panguva yatakaita patakakuzivisa kuti pari kudiwa mari. Saka kutongokumbira kuti ane dhora, ane pondo, ane mari ainayo angovatumira kuitira kuti mari yedu inge iri inokwandirana pakuita basa iri. Kune vari kukutumirai, vakakutumirai, mungada kuti kudii kwavari? Ndinotenda kwamuri mhuri yeZimbabwe nekubatsira kwamakaita. Nekuti kutotanga kwatakaita kuya kuchipatara kana kuti kuenda kuchipatara, zvimi makaunganidza mari iyoyo. Saka tinongoramba tichidzoka kwamuri tichiti pashoma ipapo pamwe napo. Mari iyoyo tiri kuzotorawo futi tichifamba. Saka makasununguka kuramba muchingotumira kuitira kuti tikwanise kuzofamba
tisazoshoterwe nemari. No, pakanaka. Aiwa, vanomira nemi vanokudai zvekuti pano vanokudai ende I can't wait kuona kuti face yenyu ichabuda yakaita sei. Hatiti after maopa aiwa smile yenyu yonatsobuda zviri so sweet. Ndotarisiro yangu kuti ndizodzokawo panapa ndichitaura kuti aiwa zvakafamba zvakanaka. Aiwa zvinoita naJesu hapana chinoramba. Mwari akuitire zvakanaka. Tendaona anko vari kutiitira basa. Vanotifambira kwatinenge tiri. Saka ndinongovatenda nerudo rwavanaro kuti varambe vakadaro. Aiwa tinotenda Mwari. Tiri hama nehama, dambudziko kana richinge ratowira imimi ratondiwirawo neniwo. Mangwana ndikapinda mudambudziko hapana pamuchandirega. Imi nevanhu ivavo vari kukuonai nevari kukubatsirai muchatondibatsirawo futi. Alright, zita rangu tinonzi Uncle Saint. For now it's much love and God bless you.